vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo panapa ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nashi yakamira sekudai so patakauyawo kuno kuSouth Africa mukoma, takabva tachizotanga kurarama upenyu hwainge huchirwadza. First of all, takati tiri munzira tichiuya kuno tainge tisina mapasipoti inini nemurume wangu. Kwava kubatwa paya nemagoma. Varume ava vainge vari 5 vose vakabva vachizorara neni pasina kana kushandisirana dziviriro. Mushure mekunge vaita saizvozvo, kwava kuti kumurume wangu, chirara nemudzimai wako kuitira kuti kumberi uko kwamuri kuenda musazonorambana. It was a very painful thing. Takabva tachizouyawo kunoku kuSouth Africa, tikabva tachizotangawo kugarawo nabamukuru mukoma wemurume wangu, but amai guru ndivo vainge vasingandifarire mukoma because tainge tichingozivana pamafoni. Zvino takazoti tava kugara tose, even though imba yacho yainge yakakura, but ainge ari ma1 nemurume. Tikabva tachizoona kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichizotsvakawo kwedu kwekuti tinge tichizoenda kunogara, and that is what we did. Takazotanga kugara yedu somewhere else ndokubva murume azowana basa, but mukoma wake amene kuti banguru ava vainge vaine moyo wakaita sei. Kwava kuenda kwava kunotaura nemuIndia uyauya, zvikabva zvanzi mufana wangu uyu ainge ambori mbavha kuZimbabwe, saka kana kuri kunzuka zobirwa naye mufana uyu, handidi kuti unge uchizoya uchizonditsvaka kana kuzouya nemapurisa pamba pangu. Nerimwe zuva mukoma iye murume akati achibva zvake kubasa, ndikabva ndatoona kutoti ainge asina kana mufaro. Ndakamubvunza kuti what was going on. Kwava kundiudza kuti mukoma wake ainge akaenda kanotaura nemuIndia waainge achishandira, akamuti kana ukangogara wabirwa naye, please inini usazonditsvaka, nekuti tose tinotozviziva kuti mufana wangu uyu imbavha. Ukuone kusaidi taingonzwa zvichinzi hanzi maiguru vainge vachingokwira nekudzika vachienda kumasowe vachiitira kuti tinge tichizoshaya basa tidzokere kumusha tisina kana chatainge tiinacho, ameno kuti vainge vachirwa shanjedzei. Mushure mekunge iye azowana basa zvekare mukoma, kwava kurohwa nemurungu paya, tikabva tati ngatisiyanei nazvo izvi. Tikabva tachizoenda tikatanga kushanda pane rimwe prize. Paprize apa upenyu hwainge huchirwadza because tainge tisingashandi every day. Dzimwe nguva waikwanisa kungoshanda kana 3 days per 2 weeks, zvekuti mwedzi uchizonopera uchinoverenga mazuva ako aunenge washanda, unokwanisa kutoona kuti unenge washanda kana 6 days. Iwewe nemurume munenge musina kana kumboshanda more than 15 days, mava kutopiwa kamari kenyu sometimes kanenge kasingatombosviki kana kuma 4,000 rands. Upenyu ihwohwo hwatainge tichirarama hwainge hwakaomarara, uri upenyu hwainge huchirwadza. Saka paprize apa painge pachishanda marudzi akasiyana-siyana, vekuMalawi, kuZambia zvekare nevekuMozambique, asi vekuMozambique ndivo vainge vakawanda. Saka murume wangu aingogara achingotaura nomumwe mundara uyu ndiye aiwanzokumugadzirira mishonga inonwiwa nevarume, mishonga yemisana. So ngerimwe zuva murume wangu akazouya akabva ati mukunotaura kwose kwavainge vachiita ainge audzwa naye mundara uyu wekuMozambique kuti nguva yake yaainge agara muSouth Africa yainge yakwana, saka ainge ava kufunga kudzokera kwavo kuMozambique. Saka ainge achida kuti tinge tichienda naye. Ndikati imi kasi mava kupenga here? Akabva ati no, tikaenda kuMozambique hatisi kunogara ikoko, but ari kuti ane umwe munhu waanoziva, munhu uyu wekuti anokwanisa kutibetsera. Ndikabva ndati kubva zvakanaka, ngatingoendai tose, because akatoti aikwanisa kutotipa kana mari yebhazi. Nekuda kwekuti upenyu hwainge hwakaoma, uchisokuona kuti panapa pane munhu akandisungira chiraramo changu. Takabva taenda kuya tichiti zvimwe kuda patinozodzokawo zvinhu zvinokwanisa kuzoita senani. Takasvika kuMozambique mukoma, tikagara I think for about 2 months. Tava kutoona kuti koingawani kuMozambique kunotogarika than kuZim kana kuSouth Africa. Ndo patakabva tachizoenda kun'anga kuya mushure mekungewo tazoitawo zvimaricho zvedu tichiunganidza mari, because kwainge kuchinzi kwainge kuine mari yainge ichazodiwa, mari yedare. Mushure mekunge taunganidza mari takazoendeswa
kwasekuru vacho ivavo avo vakazotibetsera. Saka mukuzonotibetsera kwose kwavakaita, ivo vakabva vati ini ndini ndainge ndiri onzeri. Ndikati ko ndagoita onzeri neiko? Zvikanzi ndiwe uri kukonzeresa kuti murume wako ange achizova murombo kekupedzisira. Unless kana uchikwanisa kumubatsira murume wako uyu, ndiwe wega unokwanisa kumusunungura so that ange achizokwanisawo kurarama upenyu hunenge senani. Ndakabva ndabvuma zvino, ndainge ndava kutya kurambwa kuti kana ndikaramba kubetserwa navosekuru ava, zvino murume wangu anenge oti ini hazvichaite kuti ndirambe ndichingogara newe because ndiwe uri kukonzeresa kuti ndinge ndichingoramba ndiri murombo. Saka sekuru ava vakabva vachizotipa mushonga, vakabva vati mushonga uyu ndoda kuti apo pamunodzokera kuSouth Africa kana kuti kuZimbabwe munofanira kuti munge muchirara mose chaizvo because apa pari kutodiwa kutogadzirwa mwana. Ndokubva tapiwa mushonga uya, takazoushandisa mushonga uyu mukoma. The next month ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndisina kuenda kuma MP, ndokubva tachizodzokera kwavari sekuru ava kwava kunosimbisa nhumbu iya. Mukoma nashi ndakatakura nhumbu iyi. Zvino vakazoti kana ndava kuma 7 months ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizodzokera kwavari ini nemurume wangu. Takabva tachizoita saizvozvo because zvainge zvichinzi ndiyo yainge iri final stage. Takasvika kuya mukoma nashi, ndokubva tachizogara pamba pavo sekuru because nyaya yainge iripo ndeyekuti ndainge ndichitofanira kutoti ndinge ndichizotozvarirako kuMozambique, in which ndakazobvumirana hangu nazvo. So ndakazoti zvino mimba yorwadza, ivo ndivo vainge vachitondibatsira. Ko taigozivei kuti the reason as to why vainge vakati ndaifanira kuti ndige ndichiuya kuzozvarirako kuMozambique, it was because vainge vaine mhiko dzavainge vachida kuti tinge tichizozadzikisa. Pose ipapo mukoma nashi pandainge ndichisukwa nayo nhumbu, vakabva vachizotuma vamwe vazukuru vavo kwava kuenda kunofukunura guva reumwewo ainge achangobvawo mukufa muvillage imomo. Zvino mukoma ndakazoti ndava kunzwa kuti mwana ava kuda kuuya, ndakabva ndazonzi mumotikari kwava kuendwa neni. Takafamba mukoma nashi kweChinhambwe kuzonosvika tichizonosvika pacho painge pachinzi ndo pane guva racho remufi ainge akabva mukuvigwa. Ende vanhu vekomukoma vanoviga vanhu munenge makaita mumabvokocho, munenge muchityisa. Takapinda namo muzvikwenzi kusvika tichinosvika paguva racho rainge ratofukunurwa. Mukoma ndakatoona kana marangwanda emunhu zvekare nekofini rainge rava kutoda kutotanga kuita kakuorera ravainge vatoburitsa. Ndokubva ndachizonzi ndinofanira kuti ndinge ndichizvariramo muguva. Mukoma ndakamboramba, but kana nhumbu yorwadza unenge wava kungoti chero zvazvaita kuti chinhu ichi chiri mudumbu mangu chinge chichingobuda chete, ndo zvakakosha izvozvo. So ndakazongobvuma paya. Vazukuru vavo vainge vari 4 kwava kudzika neni muguva muya. Ivo sekuru ava ndo vakazoita vekupedzisira kwava kundizvarisa ndirimo muguva. Murume wangu akanzi haaifanira kuti ange achizondiona ndichizvara, ende haaifanira kuti ange achizovapo ipapo pandinenge ndichizozvara. Ndo zvakaitika izvi mukoma nashi. Mwana uyu ndakabva ndatoudzwa kuti sezvo ainge azvarirwa muguva haaizorarama kwenguva yakareba. Kwava kuenda zvedu kuZimbabwe nemwana, vanhu vachitofungidzira kuti tainge tatobudikira nekuSouth Africa, izvo tainge titori kuMozambique. Vakatipa zvekare mari iyo yatakazoshandisa kutenga magrosari apo patainge tava kuZimside. Takasvika kuya mwana wedu ndokubva azoshaika apo paainge ava ne3 months. Mushure mekunge mwana ashaika mukoma, ndo patakabva tachizofonerwa nomumwe muzukuru wavo sekuru ava. Vakabva vati kuti murambe mugere imomo munharaunda, hazviite nekuti vanhu vachashamisika because muchangotanga kungoita mari zvisinganzwisisiki. So saka chitsvakai imwe nzvimbo ngekuti vanhu vanenge vari ikoko vanenge vasingatombokuzivi uye zvikari vasinganzwisisi. Akabva ati kana muine mari yamuinayo ipapo munofanira kuti munge muchiishandisa kuti mutsvake kumwe kwekugara kunenge kuine runyararo. Saka takambotanga tatsvaka imba mugweru, but takabva tachizoona kuti vanhu vepo vainyanyisa stereki kudaidza vanhu venguo tsvuku.
tikabva tavafonera sekuru vekumozambique vakati ya zvinhu izvozvo zviri kuitika pamba ipapo zvinokwanisa kuzokukanganisirai zvinhu zvenyu zvikapanduka musati maita mari. Ngazvizopanduka zvinhu izvi mava nemari yekuti munokwanisawo kuzoya kwandiri muchindiripa, nekuti kana zvikapanduka pari zvino ndaona matambudzika imi. Takazobva mugweru ndikabva ndachizotsvakirwawo imba neumwewo muzukuru wangu kwava kuya muHarare mukoma. Tava kutotanga kutogarawo kumasebhabhu paya. Takagara mukoma nashi muimba yainge isitomborina kana property sezvatainge takaudzwa nasekuru vaya kuti musatenga kana property, tangai maita mari then mubva mandibhadhara first musati manyanyisa kunakirwa nemari, then from there on munokwanisa kuzoita zvamunoda. Takaita mari mukoma. You can just imagine kuti nyoka iyi yaiuya ichirutsa each and every day $5,000. Takatenga imba muno muHarare cash and carry. Mushure mekunge tatenga imba yedu kwava kuenda tikabva tanotenga furniture, motikari, ndokubva tachizosarudza kuti zviri nani kuti tinge tichidzoka kuno kuSouth Africa. Patakazoya kuno kuSouth Africa tainge titori nemari cash yatainge tiinayo, kwava kutotsvaka pekugara. Nazvino mukoma nashi tigere muno muSouth Africa hatina kana zvimwe zvatinomboita isu, tinongotiwo kana 3 months dzedu kana dzapera, it's either tinoenda kumusha via OR Tambo toenda zvedu neflight kana kuti tinongoitawo a road trip kwava kudzokera kumusha. Takatosiyanawo nevamwewo vanotambura muno muSouth Africa vanochema vachiti joni inorwadza. Joni inongorwadza chete kana uri muforena asina mari, but as long as uine mari unonyatsokuona kunaka kwayo joni. Ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo, but nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinonzwa kuti ndinenge ndakaita kugarwa apa pahuro, ndakadumbirwa ndichitanga kufunga kuti saka ndakatourayisa mwana wangu. Shuwa ndakaitawo zvivindi zvekuti ndingasvika pakuzvarira muguva chaimo. Vakadzi vangani vangaita sezvandakaita ini mukoma. Ndinobva ndanzwa sekunge ndiri mwana waSatani Diabhorosi chaiye. Asi nekufambawo kwenguva ndine tarisiro yekuti dai ndakwanisawo kudzokera kuchechi yaamai vangu. Takangokurirawo muZCC. Ndine tarisiro yekuti kana Mwari vakandiregererawo ndichadzokerawo kuchechi yangu yekare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mu comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa zveshuwa muri mwana waSatani chaiye. Mungatakura mimba for 9 months kuti mwana iyeye munge muchingonomukondema kuti munge muchingonomuzvarira zvenyu muguva. Asi dai makwanisa kutsvakawo Jesu nguva ichiripo. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mu comment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ndakedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini wamukoma ndakapiwa nyoka kuzviroto zvangu nevamwe vatete vangu. Dambudziko rava pandiri nderekuti varume chaivo ndinovawana. Ndinoita saruraude panhau idzi dzevarume. Nhasi ndinokwanisa kuva naJohn mangwana naSteve, ndinokwanisa kuva naye zvekare, ende ndinongodanana nevarume vanenge vaine mari chete. Ende nyoka iyi inoita sekunge ndiyo inotondidanira varume ava. Asi inondirwadza ndechekuti vanoti kana vauya kwandiri paya pandinenge ndava kudawo serious, pane zvinongoitika mukoma zvinozokonzeresa kuti marriage yacho iyoyo kana kuti relationship yacho inge ichizoparara. Zvaizvezvi ndine umwe wandiri kufambidzana naye, munhu atori bo, munhu ane mari dzake, but dambudziko ndiroro rekuti semunhu atojaira ndava kutoona kutoti zvose izvi zviri kuitika murelationship kumagumo kwazvo hatina kana kwatiri kumboenda. Saka ndauyawo pano ndiri kudawo help. Nyoka iyi ndinogara ndichiirota, uye zvekare pose painoya kwandiri inenge yava kutoita zvainenge ichinzwa kuda nemutumbi wangu, in which I can see kutoti itoriwo spiritual husband iyo yandakapiwa navatete vangu. How do I free myself from all of this madness? Please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, please ndapota. Saka zvakaitika mukoma nachi kuti ndinge ndichizorota vatete vangu vachindipawo nyoka ndezvekudai so. Ndainge ndagara zvangu ndiri
muno muSouth Africa kwava kusanganawo nemukomana wangu. Mukomana uyu mukomanashi chandakamudira ndechekuti ainge asina chaainge ainacho. Ndikabva ndazviudza kuti ndambopinda mumarelationships akasiyana-siyana nevarume vane mari dzavo. At the end of the day munhu kungokushandisa mushure mekunge arara newe okusiya. Semunhu anenge aine mari anokwanisa kutombokuignora kwenguva yakati rebei. Mushure mekunge akuignora ndipo apo paanozotanga kukutumidzira mari. Semunhu wekuti unengoriwo panzara nemari unozongobvumawo zvako then obva azodzoka zvekare muupenyu hwako. Saka ndakaona sekunge kana ndikazvitsvakira munhu wangu anenge asina chaainacho totangira hedu ipapo patinenge tatangira zvinenge zviri senani. But mukomanashi nekufamba kwenguva nemukomana uyu takatoitawo zvinhu ndokubva ndachizoti zviri nani kuti tinge tichienda kumba because ainge ava kuti I want to meet your family so that ndinge ndichizokubvisirawo at least something. Takabva tachizoenda kumba paya sezvo ndainge ndiine munhu ainge asati ava kuzivikanwa like officially nevabereki vangu, even though amai vangu vainge vachimuziva vaitopota vachitotaura naye. Ndipo apo pandakabva ndachizoti zviri nani kuti tinge tichienda kumba kwavatete. Musi watasvika vatete vakaridza tsamwa mukoma, vakavhunduka pandakavaona vachiridza tsamwa because ivo vainge vari mukitchen vatisiya mudining. Ivo havo vainge vari mukitchen vachitibikira. Saka ndakazongonzwawo nyota ndikati ndava kumboenda kunonwa mvura kwava kusiya Happy agere zvake mudining achiona movie. So vatete vangu vainge vasina kuzviona kuti ndainge ndakamira kumashure kwavo. Kwava kutaura zita refiance yangu, kwava kuridza tsamwa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa zvikandikatyamadza kuti kochi vakabva vangoseka zvavo mukoma. Usiku hwacho ihwohwo ndo pandakabva ndachizorota. Ndakavarota vatete vakauya kwandiri vakabata nyoka yainge iri shato yakakura chaizvo yavainge vakabata. Vakabva vazoti kwandiri chigamuchira murume wako uyu. Ndiko kuhope kudaro mukoma ndakabva ndagamuchira because vainge vakabata chikafu vachinditi kuti ndige ndichikupa chikafu ichi plus nerimwe keke randakakubhekera tanga wagamuchira nyoka iyi. Ndikabva ndachizoigamuchira nyoka iya mukomanashi. Kubva ipapo ndo pandakabva ndachizotanga kunetsana nemufesi wangu uya even though tainge tichidanana ndainge ndava kungonzwa kungobhoyekana naye kuti zimunhu iri risina kana mari apa rikuda kunditonga, always controlling. Kwava kumutuka paya iye akabva ati you have changed, I don't think that we can continue. Ndikati shamari, you were wasting my time. Nemanakire ose awa andakaita, you think that I won't find someone else here anenge atori nani. Iwe get out of my life man. Ndokutorambana kwatakaita ikoko. Mushure mekunge tarambana mukomanashi kubva ipapo kusvika pari zvinhu zvekuti nditi ndinoziva chinhu chinonzi true love no, zvatova nemakore zvinhu izvi zvaitika. Saka ndikutsvakawo vanobatsira pari zvinhu zvandisisina kana choice. Kunyange zvikanzi kwauya nyangwe masatanisti chaiwo iniwo zvangu ndava kudawo marriage. Akomana upenyu hwekungorarama uri single, upenyu ihwohwo hunorwadza zvisingaite. I have tried but to tell you the truth, nditori nedzimwe nguva dzekuti I feel very lonely ndichizvibvunza kuti saka upenyu hwangu huchazovei. First of all I need help ndisati ndapindana nawo marelationships awa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Shuwa vahanzvadzi mukabva machizoti kunyange kumasatanist here pakaipa. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.